kazi waita wakati kunoto kuna matambudziko. Mutupo wako ndichi? Vera shumba. Yani chibaba. Munera shumba. Munera shumba changamira. Muchembere, makambopinda mumatare. Ari makambopinda ero matare. Kana kufamba kune vanobatsirwa. Kana mbopinda mukuenda kumasowe. Kumasowe takamboti endei asi kuva pfupi. Makatombosvika zvino. Takatombosvika. Murume wenyu ane murume wenyu ane ere? Murume anoera samaita. Ndiwe handizivo kuti vaisamaita here, asi asiri wangu wandakangarira. Tatati pamweya urwa nevana vadiki. Ikaende kutaurire muchembere zvamasvika zvanaka handizvo. Makambonzwawo here nhaurwa yerwere rwuri mukati menyama dzenyu pamugere apa mutori mutenda munoriziva? Handi makambonzwa here nhaurwa kuda kuti nyaya kuti pamugere apa muchembere neurwere huri pamuri ipapa. Takambozvinzwa kamwe chete asikuru. Makambozvinzwa kamwe chete. Nyama dzenyu hamuzivi here kuti muri murwere? Nyama ndinodzinzwa kuti dzinotaridza urwere. Muti dzamunotora muchiisa kumuromo kwenyu ndedzenyu? Handi mapiritsi amunonwa ndei? Mapiritsi ndinonwa eBP neshuga. Ndochinyi? Handi ndinonwa modzi dzetsvigiri uyezve nedzebhiropiyo sekuru. Murume wenyu kutaura kwandiri kuita kuno ari kurwara. Chiri kumurwarisa chinyi mubereki wake? Makambozvinzwawo nezvazvo? Handidi kuti mubvume chinhu chamusingazivi. Handidi kuti mubvume chinhu chekunyepa. Anorwariswa nani? Makambozvinzwa? Kwandakafamba kumapostori havana kuudza saizvozvo. Zvakanaka. Regai ndikutsanangurirei kuti nhasi uno kugara kwamuri kuita muri kwamabva. Mabva ku? Ndabva kuDarwin asekuru. Masvika nguva yekune mauya nerusere here kusvika nguva dzino masvika Darwin? Masvika pano? Ndakauya nemupwere ndokuenda kwaanogara kunonzi kuNotoni, ndokwandazobva kuSenkuru ndichiuya kuno. Regai ndikutaurire muchembere. Makamborinzwa here kuti murume wenyu imimi wandiri kutaura ari kurwara? Nini pangu pano handibvumiri kuti munhu ataure zvaasingazivi, handizvo? Muri kuzviona here kuti murume wenyu mutenda zvakare kupfuura imi? Handi muri kuzviona here kuti murume wenyu mutenda murwere kudarika imimi? Ini asekuru ndaichingoofunga kuti tinorwara tese. Masirei murume ari kurwara kupfuura imi? Kwatabva kwacho asekuru kutoita zvekukumbira motokari dziri kutakura fodya kuti tisvike muno. Zvino ndaona kuti tikakumbira ai fodya inorimwa kuDarwin, saka kuti tikumbirire vanhu vaviri yemumunda. Yamunoreva nezvayo. Muchembere munhu anorwarisa murume wenyu kubva pekutanga makapinda mukati memusha musingadiwe. Mapinda mukati memusha wanhu musingadiwe. Makasvikoita bope mukati memusha naamwene wenyu. Hongu kwete ndo chandinoda pano. Handi makasvikoita bope kureva kuti ruwengo naamwene wenyu. Ndizvo asekuru, asi hatina kutaudzana, asi iwo havangondifarira kusvika pari zvino. Ndati makasvikoita bope naamwene wenyu, handizvo, mukati memusha. Hamufambidzani, hamuwirirani, kana mashoko amunopindudzana kudai anenge ari mashoko eruipe badzi nguva nenguva. Ndizvozvo changamira. Kuri kuburikidza kuti vanga vasingadi kuti mwanakomana wavo anga achiwanikwa achinge achiwana mukadzi akaita semi.
makane kuti vakadzi vaviri havagari mudumba rimwe chete. Ndizvo zvasekuru. Murume venyu kurwariswa kwaakazoitwa nyakutumbura vake inhau yakaitika kubva kare muchitanga kutsika mukati memusha. Nhau iyoyo nhasi ndo yakonzera kuti ko iwe hausi kusiya mukadzi uyu sei ndakati musiye mukati memusha. Asi nhasi uno mazosvikira kuzosvika kuno. Mirai ndikutaurire zvakanaka zvinoita Amwene wenyu. Musha wenyu wakambobiwa nembavha. Hongu asekuru. Mukawana zvimwe zvinhu zviri mukati memusha musina. Hongu. Zvinoenda zvamanga makarima zvamanga makakohwa mukati memusha. Hongu asekuru. Handizvo? Hongu changamira. Kwete kuti ivo ndivo vakafamba vakauya vakaba. Hai. Asi kuti vakanotumira mhepo yakaipa nekukuvengai kwavakaita. Kuti imi sezvo maramba kudini kubva pamusha pedu pamurume wangu, imi itai muite sei? Muende kana kuti mubirwe zvinhu zvese mumusha pada munoramba. Zvino munoramba muchiende mumachembera. Hapana asekuru. Hamuna kuzombosvika here rimwe gore pamusha penyu pamunozozvimara chambupuri chikauya chikatora denga here? Ndizvo zvasekuru. Denga rakatorwa neikweyo. Tinongoti champupuri. Amwene wenyu ndiye muiti wezvinhu izvi. Chokwadi ndikutotara nemazita. Ndaa nekuti handigoni matare ekunyikirira mazvina. Sorry izvi. Asi ndinototaura sezvazviri. Amwene wenyu ndiwo nyakuita izvo zviya. Nanhasi ndiwo vanorwarisa hombarume yekwenyu. Hombarume yekwenyu ine makore akunanambira kuita 30 musingachazivani. Ndizvo zvasekuru. Kuzivana kwandiri kureva ndiri kureva mhasa. Kuti makadimburirwa mhasa panzira. Chimbo ndobva yadii? Ndobva yaneta. Hongu asekuru. Asi chero muchizvara vana venyu maingozvara zvakadaro. Hongu sekuru. Hongu here kwete. Hongu. Maizvara zvakadaro asi makashingirira mukagara nekuda kwekuti muri kuda murume wenyu. Asi murume wenyu wamunoda haazi venyu. Handizvo? Hongu. Ndiwo amai wake. Munobva wapandiri kutaura? Ndiri kupanzwa. Ndewani? Ndiwo amai vake. Asi vakatadza kumumedza. Vakatadza kumudya. Imi nhasi hamuna kuva neurwere wakangouya. Aiwa hana kaisaro. Taura Amwene wenyu haisimusva. Hana yenyu ngaizikame. Nekuti chokwadi ndicho chinodiwa pamatare. Ndikapota ndichikukwenenzverai kudai handa zvandiri kuita. Kungotaura nemwe. Nekuti ndikakwenenzvera hapana zvandiri kuita. Handizvo? Kurwara nhasi kwamunoita kune zvikonzero zvehama dzemurume wenyu. Hongu zvekwenyu zviriko asi zvakawandira ipapa pamakapinda pasiri penyu. Munozvionawo sei zvakadaro? Kurwara kwamuri kuita nhasi kuri kukonzerwa kumusha kwemurume, kwekumusha kwenyemeni washoma. Ndizvo mukuzviona sei? Ndiri kuzvinzwa sekuru. Muri kuzvinzwisisa? Ndiri kuzvinzwisisa. Imimi kurarama kwenyu muri kuzvionawo sei? Sandi kutaura pamwe ndingadai ndichinyepera kana kunyepera iva varimo kana kufara nemasisi evanhu. Ine handiri kuti masisi evanhu ndionererwe nawo. Ndinoda kuita basa rangu ndakasununguka ende basa sebasa. Handizvo? Asekuru ine handizvirambi kuti ndiri murwere. Izvozvi kana mutsoka dzangu handipfeke bhutsu. Ndinotoremerwa kunzwa ndapfeka bhutsu kutotadza kudzisunga. Handipfeki shangu kutsoka dzangu kusekuru ndikapfeka shangu idzi dzinoremera tsoka. Ndototadza kufamba. Handizogoni kufamba ndikapfeka shangu. Nhai muchemberi. Mukanga muri pamusha imimi mawani pamusha mukavaka dumba renyu mukati metuna rino rinoraramirwa nevapenyu. Handizvo? Ona hama dzemurume dzichinotora dhuna iroro dumba iroro imi muchisara musina zvinorevei.
Handizvo nemuchemberi. Imimi mukavaka imba yenyu muno muHarare. Mona hama dzemurume dzouya dzotora imba iyayi yamunenge makavaka iweyo. Ndo muri kunzi mudhuna kureva kuti muno muguta reHarare. Imba yenyu yakatogwanana. Hanzi imba yenyu yamakavaka muno muHarare yakatorwa naani? Imba iyi inenge yainzi yanga iri yababa vemurume wangu. Zvino kana imi mainga iri imba yemubaba womurume wenyu, imi zvamakabereka vana mukati memusha anonzi muridzi wemba nhasi ndiani? Ndini vasekuru nevana vangu vandakabereka. Saka nhasi muri kupi? Tiriko kumusha ikoko kwakatakurwa denga nechampu. Saka makatopfirira. Makapfirira. Hatina sekuru takangochinja. Amwene wenyu wandiri kutaura nezvavo muchemberi munenzwisise ndakutombosiya zvomava. Ndoda kuti munenzwisise zvandiri kutaura nezvazvo. Amugari kure naamwene wenyu handizvo. Asi kuti ivo vari zvakaita apa imwe muri pano handizvo. Makapinda mumba mavo mukaone. Makapinda mumba mavo mukaone. Ndakapinda asi handina chandakacherechedzawo nemeso angu. Mukati medumba ravo handizvo. Apa pane kamuri, apa pane imba, apa pane kamuri, apa pane kamuri. Dzese dzakanotora sena kudai pakati kudai handizvo. Nechemhiri yawo pane kamuri iripo asi haina kunyanya kukura maningi, ingori pakati nepakati. Ikamuri yayo ndeyawo iwo amwene. Inogarei? Kamuri isingavhurwi musingatendi kubata nemanjanyi inogarei? Handizivi kuti munogarei. Ndo yandakandatopiwa pakatakurwa denga nechamupupuri. Ndiyandakanga ndapiwa kunzi chiitai muwane bedroom. Wane chiwatiro. Manje hamukwanisika kugara imomo nhaka nekuti mune zvinhu zvavo imo. Vanga vazvisa kuti zvinhu zvavo? Handizive sekuru nokuti indakangoverengerawo nazvino handisati ndapindamo. Hamusati mapindamo? Muchemberi, dambudziko riri kufana kurapiwa pano. Mukuzvinzwa? Handizivi kuti imimi munonditendera here handizvo kuti ndizotsikira mukati memusha wekwenyu. Ndinotouya menyu mumusha handizvo. Munoziva kuti panopindwa mukati memusha nemhuri dzinenge dzirimo handizvo. Tichiringidzana nekuonana naamwene wenyu. Ndoda kuti ndizive kuti zvii zvavakaita mukati memusha iwoyo. Mhaka nekuti pane zviripo zviri seri kwavo zvavakaviga zvavasingade kuburitsira vana vavo pachena kuti ini ndinoshereketa nezvizvi, ini ndinoshereketa nezvizvi, ini ndinoita basa rakati, ini ndinoita izvi. Uyezvo Muroora ndakamuwengera izvi nezvizvi nezvizvi. Ende uyezvo ndichakurapai chirwere chenyu chamuinacho chetsvigiri neyo BP iyoyo inopera. Mishonga iyoyi ichange ichikurapai. Mavataurira zvisere matichi tawati tsvigiri mururimi rwedu isusu ishuga yavanoti BP mururimi rwedu rwechishona ndo BP iyo. Ndo zvandichakubatsirai nazvo. Handizivi kuti munotendera here kubatsirwa neni kana kuti munoda kuti zviitwe sei. Kusvika kwangu pano asekuru kune mupwere akambouya pano akarapirwa mwana akanga aita guvhura inzi hura hwake hwakamonana. Mwana wawe? Mwana wangu inini ndiye akasvika pano. Ndiwo wazoita kuti regai tisumudze amai vambonosvika kwatakasvika nemwana uyu. Nokuti mwana wake akanga amonana matumbu akatopiwa tsamba nadhokota. Uyo mwana kadiri? Akanga ari mudiki. Saka mwana iyeye ndiye handiita kuti ndisvike pano akati aiwa imimi ndiri mai vake mukomana nemwana uyu. Ndo vandisvitsa pano vakati aiwa toda kuti muendewo kuna sekuru mumboonekwa sezvo isu takaenda nemwana nhasi uno aiwa chipwere chakutozvifambira chakutozvitambira chakauya pano chikarapwa matumbu akanga amonana
ingati akatodzokera zvaangari. Saka ranhasi muri kutaura kuti ndikubatsire. Ndiri kutovimba kuti yasekuru mundibatsire nekuti munotenderana neni here kuti ndichasvika mukati memusha wenyu? Kusvika mukati memusha yasekuru handirambe, asi zviri kuitika vamwene ava pangotakurwa denga remba yangu vakabva vatakurwa nevana vachinzi vaende kunogara kumba kwemwana musikana. Aivaka vanodzoswa padongo ravo ndipo vanodzoka, havaregeri kudzoka padongo ravo. Mishonga iyi ndio basa remishonga, ngavadzoke padongo ravo kuti vabatire panzvimbo, handizvo? Hatingati vaende kupi kana kupi. Mishonga iyi ndichakupai mishonga yekuti imi munoshandisa, imwe mosvuta movadedza kudzoka padongo ravo. Ini mouya pano monditakura ndosvika mukati medongo renyu, nekuti dongo renyu neravo riri pedo nepedo. Ndosvika ipapo ndovaonera ipapo, vataure chokwadi chavo kuti zvii zvavanokuitai mukurarama. Vana vavo vanovashungurudzirei? Nemuroora nomushungurudza mune ukama nawe? Zvino vakashungurudza Muroora mutorwa mangwana yangozi zvinofamba sei? Saka ini ndichakubatsirai. Chirwere chenyu chamavinga pano zvechokwadi ndini shumba wacho mauya ndichakubatsirai. Chirwere chenyu chamataura ichocho ndichange ndichichirapa nemishonga. Ndichatuma madunhu angu okupai mishonga morapika. Saka kwanhasi munguvata yandana kuti muri kudini? Kwanhasi sekuru ndaitokumbiro kuwana pokuvata ipo pano handina kwandindaenda. Ndikata ndifunge kuti hamuna vana vari mudhuna, aiwa tinokuchengetai zvakanaka pamusha. Musha uno ndewenyu, musha uno ndewe munhu wese anosvika padare. Nondifunge kuti iko zvino maakudzokera Darwin hapasi pano. Handizvo? Ndiwo dandi. Ndainotonokumbira dzimotokari idzo dzandakauya nadzo pamwe ndinosvika dzaenda. Aiwa, chiregerai kufamba kwanhasi. Musha uno wakakura, ndochikubatsirai, ndakubatsirai mozosimuka zvenyu muchienda. Rajeka. Manzwa here kunobva zvinhu zvenyu kana kuti muchine mubvunzo here kundipa? Ndanzwa kuri kubva zvinhu zvangu. Mubvunzo handichina sekuru. Ndinongoda kutenda kutaura kwenyu kwekuti munondipa makwenzi ndirapike. Nokuti ndatenderera mumapostori. Kutenderera hakurambidzwi. Munhu unenge uchiedza kuti upone kana kuti urarame. Chakanaka ndiwo unenge uchichida. Asi tichakurapa kusvika zvese zvauinazvo zvapera. Kana zvapera tochikorokotoi. Tinotenda. Mwana anga andirayira yewe mwana wokurapwa pano akati munotitenderawo kuna sekuru tichauya naye muzukuru tivaratidze. No. Atumira shoko. Atumira shoko pandakauya naye achienda kumba kwake kunotoni. Ndopa akanditi munonditaurirawo kuna sekuru kuti mwana tichauya naye vagomuona. Nhasi mari yekuyana? Sekuru mari yekufambisa iri kunetsa. Mwana wacho asati atokura zvekutadza kukasika mumakumbi. Aiwa akura. Asi paizoda kuti ndifambe naamai vake anoyapa. Saka makore esa yamaidi kuuya ndakabatsira mwana kare. Sekuru kusakuziva ichaiko kuti muriko. Ipapa patatonzwa ndo patatoti totosimuka. Rakajeka. Negai ndinokubatsira zvinofamba zvakanaka. Kana musina mumwe mubvunzo. Aiwa mubvunzo hatisati tapiwa ndasekuru. Zvingazowanda zvekutaura. Zvakanaka. Moita muzorore handizvo? Zvakanaka yasekuru. Zvifambe zvakanaka. Tinotenda. Kuzororera kupi?